Amen. Muriel Mangende, Muriel Ramshai. Mshai wanaitwa na Honorable Miriam Mshai. Honorable Miriam Mshai ndakawazia nguwa reba chose. Asika atiri kumsangana kwedu. Honorable Miriam Mshai kana chitira vanhu vaya vari committed to joining to the struggle was one of those people. Mukufamba muona vanhu vari fake, people who pretend. But pana Honorable Mshai ashaiwaita izvozvo. During our date campaign among community, we posta kuti tine road show or campaigns. Waiwanika vasvika nemota nhatu nemadriver avo nefuel yavo tichitendera the whole community. So that was the Honorable Miriam Mshai. Panapa patiri pano togashira pano different activities. Lisi nangweni vari masuroko vanoasistiwa Honorable Miriam Mshai is our branch chairperson for Angel Card branch kuyamukisa vanhu. Takauya pano simutaina nangweni nevarapa. Takauya pano not several times ngarai pasi. But patakauya pano tisema active musangano munhu wekutizvo aiti gamuchira community ino yeAngel Park i-community iri dominated by the elders kana mapensioners. When we came here with my donations during our time ataita na MP Joanna Ngombe na Councillor Kazombe, takauza donation of time kutuda the elderly were over 60 people. Within 3 days vakavangana pano kuita madonations. Issue kuti izvoyenza kuti mai mangwende munhu ari connected necommunity yavanogara. Zvakare havana kuunza futi vaya vandoti mabhuru munozera madonations munhu anokuuya munomo, but we actually see to those people were genuine people who were in need. Zvakare patakauya pano Honorable Joanna was not here, vanhu vakasungwa. Today again tiri pano avo pano vari kuchipatara. Chishuwo changu kudai vanga vari pano pazuva ranhasi. But dambudziko ratinaro pano idambudziko rezana, idambudziko reruzhinji. Vanofungidzira kuti izvo kuchidzira or kuisa nhema ndo kunoshanda. Whatever they are planning in a video right now, we trust mawedzi akataurwa navasikana. We know they were abducted, we know they were tortured, we know they were sexually abused. That's what we believe, that's what we stand for. So as a community, dokutizo mubatsire pamwe chete nesu nokunamata Honorable Joanna vari kuchipatara. We know she will join us very soon. Ndakataura madeko vachitaura kuti izvo I'm improving, but andanzwa kuti pane maviolation na 5 December ndizvo na 5 December kuti dzingatese titeka 1. What it means, she is committed and determined.
She knows our brand Refugee Alliance, our brand represents the community whom we represent. I know what you call. Whatever the recall was done, Leona Dagi was done Nezano. So Mungu is still committed regardless of my persecution. Testify to my court. In the meeting, my charge, my court. But as long as my charge, you are no check. I want to an amount effect, but I don't care, I don't mind. So your issue, your own bombshell. We are committed and straightforward. With those words, don't give them to tell them Moses, no we are Vana Kamaita. Community, you know, community is going to Zan. Community is going to move this in a Zan. Whatever, no, but Kuna young leadership. Even one of the chairman of Kuno remain winning, honorable Naga. I mean, what about you will see the leadership, you think I'm not big. Our district chairperson remain winning is the youthful chairperson. What is the reason? We are here to defend the community collectively. My youth, remain winning. So I want to assure you, Mr. President, the community fund, will defend whatever Filippo with all means necessary. Ndichida taizogona kuchengeta vazukuru vedu. Izvozvi muzukuru akauya akati gogo ndinoda chakatunengo chamurova nekunze kwemaoko nekuti takaomerwa kutaura chokwadi. Mukati mangu ndiri kuzwa kurwadziwa vemhuri, kunyangwe imi muri kuti marasikirwa. Isisu tanyanyisa kurasikirwa. Mukada kuona mwana wenyu anga aine mwoyo wokubereka chaiwo kuti ndimai vakabereka 9 months. Waitika izvozvi zvandikuzorwara vabva kunoona kukoti kwaitadzwa kuenda nemwe munhu mupenyu asina kana pari kurwadza, but waitadza kuenda kunomira nevakasungwa. Ndinoti dai Mwari vaizotiwanira nyasha amai mushainda ifamba nokuwadzana kuine by election nguva yakaoma inorwadza, ndotoona regomanete zvanzi kuneta imimi mauya kubva kuro ngatirovei basa taitenderera kuwadzana ichirwadza mina naabheti, but Mwari kana vati ndikufara neby election nekuti hakuna kwatinodyiwa ende tichahwina zvine mutsindo. Ndine urombo nevanomira pawaya panguva inonakidza takupinda mupawa. Ndinokunzwirai tsitsi ndaiti dai Mwari vazokubatsirai hezvouko. Nditangeni kuti pamusoro His Excellency Advocate Nelson Chamisa, pamusoro muri yekwamagunda kumangwende, pamusoro muri yekwamushai, pamusoro Pastor Warungano, pamusoro Vice President wedu Mama Kore, ndichiti pamusoro mese mauya pano kuzoonekana nahonorable Mushai. Ndofunga muri kuzwa testimony dzinobva pano dzinoratidza kuti honorable Mushai yanga ari munhu wakaita sei. Pane pamwe pekuti unosimudzwa kuti upe umbowo, unogona kupa excuse kuti musoro wangu uri kurwadza. Waona kuti chekutaura chaicho hapadini zvichienderana nemabasa aibata munhu. Panapa president ndoda kuti ndikuudzei kuti makanga muine gamba chairo muparliament nemumusangano. Vachiripo vamwe vandingaenzanisa nahonorable Mushai kunyanya kumadzimai vachitungamirirwa nahonorable Chinanzvavana, vanhu vekuti zvavanoita nezvavanhu hazvienderani. Honorable Mushai munhu anga akazvininipisa. Imini president maona hondo yashata muparliament, vamaona kuti pakuda muraya. Ndopamati murai chimbochaira chitima muparliament. Handina kuona dambudziko nahonorable Mushai. Rimwe zuva nokuti takanga takuita hondo dzekurwira pekugara chaipo muparliament, nokuti tata kunyongana pachedu. Taikurumidza kuti tisheke na honorable VP kuitira kuti pawagara uchasimuki. Zvakatipa kuti tipinde parliament na 8 o'clock makuseni, iyo ichitangana 2:15.
rimwe zuva I think VP vanondireverera ndakati kuna honorable Mushai nokuti ndaipa ma-MPs kuti ngatikurumidze tigare nzvimbo varume vari kupanduka vashaya pekugara vaende kugara. Vamwe vaiteerera vamwe vaitadza kuzviteerera izvozvo nokuti vaiziva kuti vakaoneka vakagara ipapo ndo vaenda next kuzoitwa riko. Vakatanga kurwara vamwe. Asi musi iwoyo vandotaura nezvavo ndakati kuna honorable Mushai garai pacheya dzadziri kumatembi kusvikira 2:15 dzachaya ndiri kudzoka apa ndopa chief whip apa ndopa deputy chief whip apa ndopa leader of the house vakachengeta macheya iwayo kutuma neni. Kusvikira 2:15 dzachaya. Saka ndiri kuti those are some of your leaders, honorable president, vari so dedicated. Kune vamwe vari dedicated before elections. Zvekuti mukamona ari paprimary munoti zayo iya ichatongopedzika na wiki. Achingopinda zvatopera. Haachaoneki. Saka munoona kuti dedication inosiyana muvanhu. Dzina ringa ndakuchengeta imbwa mazuva ano president. Dzina huku resitere kusati wadzipa chikafu. Ukangodzipa zvatopera. Asi ndakazoona kuti no. Inini bheta ndisasadzipa manheru aya kuti dziite pfungwe dzichidi. Ndozadzipa makuseni. Ndo zvinoda mamwe maleaders ari pano. Musatanga mava pachigaro. Havatozoshandi. Chinja maitira yesako. Regai nditi panapa nemashoko iwayo tingapedza nguva president. Tienderere mberi neprogramu aita basa. Pamsoro i-president, pamsoro imfundisi, nevese vemhuri yekwaMushai nemhuri yekwamangwende, pamsoro imachinja. Chiisa machisa. Ozoko. Nguva ino haisi nguva yakajairika. Nguva yatasangana mukuchema. Ndanga ndiri kurangarira nezuro president ndiri kuti gore rinonzi 2020 tichazopupura kana rapera. Igore ratirwadza seMDC. Tichibva pane chimwe chinhano tichienda pane chimwe chinhano. Takabva kuviga rimwe gamba manje apa. Nhasi takuya zvekuti tipe rimwe gamba. Saka hazvina kujairika sevana veMDC. Chisa mama chisa. Chisa chamisa chisa. Bozoko. Mai Mushai hakuna angada kutaura kuti ane chimwe chaangataura chiri negative about ye. Uyu mukadzi anga akakwana semukadzi. Ndinomboteerera vanhu vamwe vanoti kana munhukadzi achigona zvonzi anoita semurume. Handizivi kuti sei achizotidana. Anogona semukadzi. Achitogona kupfuura varume. President munobvumirana neni. Nezuro pandanga ndiri paYouTube ndichitarisa Miriam anga aine slogan yaita achita iri so vibrant. Chamisa we! That was Miriam for you. Even kana kuadresa vanhu vashoma. Voice rake raienda rine energy. Miriam anga akasiyana nevazhinji. Vazhinji waita zvokutumwa, Miriam anga asingatumwi.
ndanga ndichitaura ndega ndikati paakapinda kusocial warfare zvakabva zvamupinda mumwiri make. Maisikala vakandibata the day before yesterday zvikanzi Michael, pandakaona mai Mushai vasiri kuuya kukoti ndakafungidzira kuti kuda parliament zvayavhura vari busy kuparliament. Dai ndakaziva kuti vairwara ndaidai ndakaenda kunovaona kuchipatara. Hapana mumwe munhu wawaitanga kuona maisikana vaitanga kuona Miriam achisvika achifara. Musi watasungwa inini na Gladys nana VP Biti nana Maitomi ndiye akaita the first kusvika nemasocks manyowani nemajuzi netumagumbeze kutipa tiripo paCentral. She was so committed, Miriam. Patakauya hondo dzedu idzi waiti ukataura naye kuti mainini vamamoyo don't worry, manje vanhu vachadzikama. Ende ichokwadi vanhu vachadzikama. Chisamba chisa wozvoko wawariro yaMiriam yanga isina chimwe chinhu mukati, yanga iri yekuti iwe neni tigodya tichiguta. Wawariro yaMiriam yanga isina chimwe chinhu mukati, yanga iri yekuti this regime has failed. Hapana ndakuzwa kuipa kwaita Zanu naMunangagwa. Ukaenda kumba kwako izvozvi ukanovhura mukitchen hamuna zvaunoda, uri kudya chausingadi kudya kuti urarame, not because uri kuda kuchidya, asi nekuti ndo zvawabvunzi neZanu chimboraramira pari zvino. Asi patazosvika manje Mr President pakundifadzira chinhu 1 muZanu PF nemi tamuhondo nekuti sugar isame price yeZanu neMDC, chingwa isame price cheMDC. So ini ndikasangana nawo ndoti ina handirwadziwi nekuti baba vangu havaziriwo vari kukwidza maprice. Iwe ndiwo unorwadziwa nokuti baba vako ndo vari kukukwidzira maprice. Chisa mama chisa wozvoko. Ndaizorangarira rimwe zuva Miriam aifamba chero pataikampena 2018 aikomita himself kufambira zvinhu zveMDC. Muri yekwaMushai nekwaMangoende ndoziva kuti zvinorwadza kurasikirwa nemwana, asi ndinoti Mwari wokudenga ngaakunyaradzei. Tapiwa pano shoko kuti pano tingangoita zvedu but tine kumberi kwatiri kuenda, kungoti inguva chete inosiyana. But patasiwa naMiriam pano nditirwadzei nekuti ndaida kuti tizosekerera taakutaurirana kuti wazviona here kuti timu riya razoponja mavhiri. Ndakambotaura rimwe zuva ndikati President, kachimbo aka ndichada kuti tizokaimbe kana zvinhu izvi zvapera. Ndikati Matthias Mera ane kachimbo kanondifadza, and this is what is happening izvozvi zvatiri kuita. Patakabva Ijipita rwendo takafambawo zvakanaka, takazoti tapinda murenje umu ndimo makatangirawo nyaya. Vana vakabarwa murenje ava ndivavo vana vari kutishungurudza. Nekuti ukafunga kwawakabva, kwawakakanda zvidhina pawakapisa zvidhina neuswa uchichikanya nemate, wakuda futi kudzokera kunhamo inopfuura yaMugabe, because yaMugabe was even better than yaMunangagwa. So papo chaipo ndepapo. And Mr President, don't worry, Moses ari kuyambutsa vana kuenda kukukena, hapana kushaya mapenzi. Aitoshora Moses achikangana kuti ndokune chingwa chemwana wangu kwandiri kuenda, achitokangana kuti mwana wangu apedze chikoro aende kumabasa. Panoda chamisa. Otokangana kuti mumba mangu mudyiwe bacon, kunoda chamisa. But that person is the same person Mr President akuti nayo chamisa tagarisa. Vana vakabarwa murenje ava ndivo vaka. So ini ndinonyaradzika because kwandiri kuenda ndiri kukuziva. Ameno ari pafenzi. Ameno ari pafenzi. Zvake Miriam aenda ari panzvimbo. Ameno aiwa uri pafenzi because vazhinji vari pafenzi ndovanoda kuzoenda kumberi. But this time hapana yo.
tombotsika nekuti tarwadziwa, Zimbabwe yarwadziwa, vana varwadziwa. Ndinoti dai Mwari wekudenga tiitira zvakanaka kuti nerimwe remazuva tizosangana namai Mushai tiri panzvimbo imwe chete. Mwari akuitirei zvakanaka. Regai ndidzorere mirayiro yechinja. Musazorovana, musazotukana, musazorengana. Mirayiro yechinja. Terera mirayiro yechinja. Musazobirana. Terera mirayiro yechinja. Chinja. Majiro. Kukula. Izenzo. New Zimbabwe. New beginning. Thank you. Follow.